in the backyard of our minds, pata kudiscussa nyaya yeconflict, tisakangana chinhu chimwe. Tiri hama. Kukonana kungavapo nemwana wamai vako, nehama dzako nana vatete nana sekuru navazukuru. Usakanganwa point yatiri kuudzwa nababa wokutenda. Kuti pauchasangana neconflict navamwene, ziva in the backyard of your mind kuti muri chinhai, muri hama. Konanai muchisiya poukama, tukanai muchisiya penhai poukama, nokuti muri hama. Kana uchida kuona Mwari achapia to intervene in your life, go for the errands yokufaitira hama dzako. Kumwe kuchona kunouya nokuti Mwari unoziva kuti haudli nehama dzako. Usati wadzosera tithe muenvelope, ziva kuti yakatangira papi. Yakadzoregwa naAbhurahama achibva kundobetsera hama. Usati waikanda mari kuna Mwari kudai, funga hama usati wakandira fizi. Ndakatopedza ndakavimbika pamberi paMwari. Chakatangira Abhurahama kuzo asati azvitaridzwa, Mwari azvitaridza kwaari, wanga uri mweya woukama. Tiripo here vana vaMwari? Wanga uri mweya wei? Haugoni kutanga kuona Mwari usati waona welfare yehama. Kana ukamuona haazi Mwari, Merizedeki unomira kusvika waita errand yokubatsira hama yako. When you stop buying pizza $16, muzukuru asina mari kuprimary, kunobhadharwa $12 per term, ukanditi warota hope Mwari vachitaura newe, haazi Mwari. Haazi. Ukaona uchitenga bhaibheri $90, muzukuru asina fees $10, wangoitisa profit kumapublisher ebhaibheri, haazi Mwari. Hauna kundiwa. Kaona uchirukira mataira emota anodhura, mwana wezvanzi yako asina shangu achitsvaira mutoilet, blair toilet neshoka, haazi Mwari wakuropafadza, haazi Mwari. Ukaona chirugu chako chehuku chakapfurirwa namarata, kumusha uko vana vomunun'una wako vakabvizirwa mazenge necyclone, vanovata vakafunhira musoro namavoko segudo. Don't ever call a blessing upon your development. Haazi Mwari. Musakanganwa kuti Mwari wenyika ino unogona kuropafadza vanhu. Mwari unosanganiwa naye from an errand to bless your relative.